Muri yeZimbabwe tiri kuno kwatiri pakati peZimure Park ne Mabvuku pamwachete neEpworth paSowe ratasvika Sowe raita mbiri Sowe rine mbiri Sowe riri kuzikanwa rinotungamirwa naMadzibaba Devi vamakatarisa ivava ini semazuva ese ndonzi Mukoma Sly simbi yebasa tati aiwaka vanhu vanogara vachinditaurira kuti nhaiwe isa hatisi kuda kuenda kumatare tinoda kubatsirwa nevemweya tovawana kupi ranga riri basa rangu rokungotsvaga pandakangonzwa mbiri yaMadzibaba Devi navandati regai ndisvike ndabva kupindura kwese kufambira nyaya yekuti vazhinji venyika ino yeZimbabwe vari kumatii mana kuSouth Africa kuUK kana kupi vari kutsvaka kupona vachiponeswa nekuyambutswa nezambuko rinounzwa naMweya Mutsvene vazive kokuenda. Madzibaba tinokuchingamidzai pano paSly Media TV. Aiwa tinotenda baba. Tinofara zvikuru mandinetsesa nevanhu vachingoti enda unovaona baba. Aiwa tinotenda. Kwakadii kuno kwamuri? Aiwa kuno kwatiri kwakanaka. Ndisingataure zvandakanzwa inini ndinongonzwa kuti zvandaipupurwa ichokwadi mbiri yenyu ndeyenyu Madzibaba. Ini mbiri yangu ndeyekutakura basa reMweya Mutsvene. Zita rangu vanondiziva vamwe vanoti Baba Devi asi zita rangu ndonzi Baba Grinder. Basa ratinotakura panapa Grinder izita rakauya sei ndere paikokeshe rikauti riri pachitupa here Grinder. Zita rekuti Baba Grinder rakauya nekuda kwekujekesa nyaya dzematambudziko evanhu. Rakaunzwa neMweya Mutsvene ndakaripiwa neMweya Mutsvene ndaenda munzvimbo yaMamutoko Nyamzizi uko village 10 ndakapiwa zita iroro ndaita basa rekufembera nyaya yakanga yanetsa pamusha ndo pakashedza murume akati uyu anonzi Baba Grinder izvi kubva kuti zvochokwadi anonzi Baba Grinder. Chokwadi yanga iri nyaya iyi yakazoita kuti munhu azopedzisira akupai zita rekuti Grinder nekuda kwezvakanga zvichivanetsa mumusha mavo pamwe munhu anga uriwo zvake wemadunhurirwa wane nyambo nyandure anongopa vanhu mazita mamaitei chaakazoona kuti zvechichuwa zvamafamba nemo nemo. Right. Zvakaitika pamusha apa taenda kunotakura dare. Pamusha apa pakanga pachifiwa baba zvokufiwa zvezvo kuti paitonzi pamwedzi kana zvikatonesa after 3 months panogona kufa vanhu kana 2 kana 3 dzinza rese. Saka mweya wakasvika pakutaura kuti aiwa pukanya imba iyi kana mapukanya imba iyi pasi pemba iyoyo pane mhuka iri kurarama ipapo. Mhuka iyi yairatidza kuti ikitsi idzo dzinochengetwa nevanhu. Kitsi iyi yaitonzi ndeyepamba ipapo asi yanga isiri kitsi. Saka mweya wakati mukapukanya imba iyi muridzi wechinhu ichi achabva asimuka kutaura kuti mandihwina. Zvechokwadi baba imba yakapwanywa pasi pakabuda kitsi yepamba ipapo. Vanhu vakati kitsi saka chikunzi chinhu chacho chidya nemwe ichochi chabuda ichi ndo mushonga wakagadzirwa nababa. Baba akasimuka ndiye akasimuka akashedzera kuti sinzi maprofita apera pana atadza kundifumura zvinhu zvandinazvo. Uyu murume uyu anonzi Baba Grinder. Iye nyakubatwa ndiye muridzi wemushonga. Ndiye nyakusimuka akasarenda pamberi perudzi rwese nekuti ibhuku kunonzi kuNyamzizi kuvillage 10. Vanokuziva kuti rimwe sangano riko. Tikaenda kunyaya tinoizwa. Tikatoenda izvezvi. Nyaya iyoyo munotoinzwa. Kana kutoto izvezvi kubata munhu ari kwaMutoko. Anokutaurirai kuti nyaya yakaitika. Aiwa kuNyamzizi tiri kuyako vari kuona aiwa taurai nene. Saka zvadaro taita basa murume akasarenda. Asarenda mweya wakati ana baba batai kitsiyo. Muibate muye nayo pazambara. Kitsiyo mukaisa muzambara umu haisi kutsva. Mukaona yatsva ikitsi asikatsva haisi kitsi. Shuwa kitsi yakakandwa muzambara. Iri yakaiswa bucket kana tora chinje simba. Haina kubvira chema kusvika bucket ratsvuka tipiri. Kuvhura bva yajamba bva yanomera. Ndo zvakaitika paNyamzizi. Igore ripira. 2013. Right. 2013. Ndo pakaitika nawe. Saka ndo pana murume paakaona kuti zvinhu zvaitika kitsi yabatwa akangosimuka. Akati zvichokwadi ndiri kupedza musha. Uyu munhu anonzi Grinder. Vanhu vese vangoti Baba Grinder, Baba Grinder, Baba Grinder. Mweya ndobva watoshedza kuti zvichokwadi anonzi Grinder. Saka kubva ipapo anonzi Baba Grinder. Ndo pakabva zita rekuti Grinder. Saka vanhu vemumusha imomo kunze kwaiye wacho akakubatsira akareurura ega mushure mekunge avhimwa akaonekwa kuti ndo zvaanga achiita. Muri yachona yakazokubataiwo sei mushure mekunge yaona muchiona kuti iyi haizi katsi?
muri yakapembera nokufara. Ndina nhasi kwa mutoko ndinodiwa zvisingaiti. Ndikatoti nhasi ndiri kuenda kwa mutoko ndinogamidzana nyangwe ndikaenda ndisina pekurara kungoonekwa ndiri pagomo. Ndikangoonekwa ndakamira mugomo ndiri mamutoko munzvimbo inonzi Nyamuzizi. Kuenda ku13 kwese vangoziva kuti baba grind awe. Vanhu vese vanobuda mudzimba kuya kuzorara pandakarara. Chokwadero. Zvandiri kutaura izvi zvine umbo. Nokuti kana nhasi tikati handei unosvika nyika yese tichingosvika kotese tisati tatombodzika kungonzi baba grind wauya. Vanhu vanosiya zvavari kuita vachiuya kuzoona mweya muchena. Vanhu vanoda kuziva kuti kitsiyo makazoita sei zvayakaramba kutsva. Kitsi zvatakaita takazonamata. Tikati chitorai kitsi muise vayakadzirwa keji. Ndobva yatakurwa izwi rakati chiendai panosangana nyanza. Dzamubvunza kuti murume anga akatora mushonga muMozambique. Mamutoko makarombwa baba. Mamutoko mune vana vanosvika kuma 35 years bvunza vanoziya. 35 years 40 vasina kuroorwa. Asina kubvira murume. Asina kubvira arara futi nemurume. Takazona mamutoko. Saka takazotakura kitsi yayi tikaenda nayo. Tikaenda takanopinda kubhodha. Vanosangana anzani uyo Nyamombe neNyangani Monde inonzi Rwizuru rokuenda Gairezi. Takanosangana kunosangana Nyamombe naGairezi. Ndiko takanoenda ikoko tikanoita zvatakaita. Tichisvika ikoko mweya wakanga vakati mukasvika ikoko motora kitsi mobatidza moto. Motora zviyo. Vane pfuma yakanzi vabvisa. Zvikanzi pfuma takaenda nevana kuti takaenda tega. Takaenda nevanhu vacho. Tikasvika nepfuma yavo yakanga vanzi vabvisa vakanzi mimi munofanira kubvisa mombe dzinokwana kuita 10. Vakanditengesai mari yomuunganidze tiende kunopedza dare. Ndobva tatakura pfuma tikaenda. Tasvika ikoko vakanzi chitorai mimi misai mari yenyu. Bosi Gairezi ruzi unochita nemakaro baba. Kunosangana Gairezi neNyamombe kune makaro. Ndobva vanonzi torai pfuma yenyu mudeketere. Madeketera kitsi icharidza mhere kuzhamba musazoita kitsi kana yatsamwa zvokuti chibudisa nzwara. Mubva maisa mari yachimbo. Zvozati dare rake inenge yatambira. Mubva machitora mukanda mvura nemari yacho. Yonyura pasi yoende yoverera. Takaenda nguva yekunaya mvura ichinaya exactly. Ndobva wanoita zvawakaita waisa pfuma yawadeketa tataura shuwa kitsi yakazhamba baba. Kusvika fenzi kakeji katakakada kubvaruka tikati pamwe ikabuda inouraya vanhu. Ichipedza kuchema haina kunyarara yakaramba ichema kusvika kana wakangokanda ichema. Ndobva yatoenda nemvura. Ndomapera kadare mamutoko. Samuri igerese. Pandinotsika hapadzokeki. Ndikangotsika mumusha munhu apa handisati ndamboteerwa mumusha. Kunzi munhu anodzoka pana chiti makapinda musha mangu ndikadzoka kuti tafirwa. Muri iri kutaura kuti yane upfumi kana fodya rwima watenga marori. Mushure mekusununguru. Mushure mekungovasununguru. Vawana zambo. Chokwadi baba. Kubva vona baba grind. Baba grind. Imwe yamakaita ndeipi yekwamutoko tainzwa. Toda imwe futi yakapisa nokuti ndauya pano nekuda kwenyaya yekunzwa. Zvinogona kuti nguva yenyu inogona kuita shoma. Panapa pasangano panapa. Panonzi pamasuo eBethlehema. Joani masuo eBethlehema rwendo rwenyedzi no. Panapa panapa ndakangeri chigara vanhu vasikanjeri. Atakarapa wakavanda. Ndakaenda kumasvingo Great Zimbabwe ndakanoita basa remusha wakanga una baba. Baba uyu akanga akamitisa zvokuti mimi nemukoma wenyu muri wapi mukoma nemunin'ina. Imi kwakumitisa mwana wemukoma. Kwakupa mwana wemukoma wenyu kwamupa nhumbu kwakuzara mwana. Makuna. Zvadaro baba vakabva gadzira mwana wenyu mushonga. Aishandisa mwana saka anga akunetsera mwana wekuti ada kumupa mwana wechingai wechipiri. Zvandikutaura zvakaitika muGreat Zimbabwe. Yakadzao dziripo pana kupesa foni izvezvi. Vanotodaira unyoro. Yakanga yataurwa here mufamily imo munyaya yekuti mwana uyu. Nyaya yakanga sina makuna. Yakanga sina utauro. Saka mwanasikana aiziva kuti mwana ndi wababa vemuno mumusha. Kune vakanga vaifungidzira kuti pane zvakaitika. Asi haina kujeka. Nyaya mwana anga akatsindidza musataure ndokuitira zvese. Saka mwana anga asingabudisa information. Nyaya kutaura ine umbo hwekuti tikafona izvezvi. Vanotodaira foni okutaurirai. Page 2 akunzi page 2 ndikuda futi mwana. Ndipo pakaita mangana. Saka pakaita nyaya yekuti munhu akanga mushonga wako anga ane nyoka. Anga ine nyoka baba. Nemushonga wetsvera. Saka nguva yekuti mushonga wako wakupanduka nyoka yakuoneka panze. Sobuda panze pamukova toshaika tooneka mukova toshaika. Ndozvakaita twafamba kusvika pana. Vanzi kwaumbiri varipo vanhu vakatowana nhamba kuna Bozhomori. Right. Mbuya wangu tushanda. Mbuya wenyu mushanda. Ndiye akanga watowana information kuna Bozhomori. Ndobva ndaenda mumusha mwana wandakanita ndani. Shuwa ndakaita ndani. Kusvika ndataurira izwi rikati baba iwewe une mushonga wainawo wakaramba. Asi musi wandakatosvika papa akatiza.
tizapamba kutosheka kazita zvokuti muteu utadzoke pamba atogara musango zvokuti takatosvika isu kunze kuda kwauri unoedza akazodzoka kunze akangoti karubuda ruseri kwembazo ndobva taita basa mweya wakati mumba mune nyoka mweya uri pandiri baba auite zvemabhidhiri hatipinde mumba ndendiri kunze nekuti ndo zvazara kavanhu vanenge vachingoti nyaya ndosaka ndati nekwamutoko yamuri kutaura nekwamutoko vagondibata iwo kumasvingo futi vakuita se vagondibata kuti tive neumbowo nekuti vanhu vakutya kuuya kumasowe nekutya kuiswa ruoko pamusoro nevatungamiri nokuti vanenge vachiti muri kuita zvechinana kamhene kuti munozvidaidza kuti zvemabhidhiri izvo zvatiti zvemabhidhiri vanoti drama orit ehe saka musha uya wakazogadzirika sei munhu uya azodzoka mwana uyu akazoreurura here baba havakazoreurura here mweya wakatungamira sei kuti dare ribva razokombera mungu baba mweya mutsvene wakati baba ndoda kuti utaure chokwadi pamberi pevanhu family kana chiti family katotara dzinza baba nekuti zvakaita Harare yese ibhuku refamily one vanhu vakaungana baba akaramba akapamberi pevanhu akati handisizivi zviri pachena varoyi vane vakaromba havabvume chakazita kuti abvume akanzi baba wakamitisa mwana mwana wemukoma wako ari panapa wakamitisa ukamupa mwana wacho atori pano apo vanhu vefamily vakati chiva family sokaramba wakati ziva wakati nyaya iyi takamboda kuinzwa iyi vanhu munoziva zvinoitika matanga nyaya mweya wakati baba wakamitisa mwana wemukoma wako ari panapa zvikanzi nongedza mwana wacho muza zvinoita munhu kana ada kuedza mweya anoziva kuti ndibaba agiraini vanogiraini simbi inodya dzimwe simbi zvikanzi watino mweya zvikanzi ndatinongedza munhu wandakamitisa katadza kunongedza vanhu vakaromba vane zvivindika akabva anongedzwa kunzi uyu musikana ari apa usimuka yamumire kumberi kwedare amira kumberi kwedare munozvati isusu panguva iyo yatakaita dare mweya waitoturambidza kuti musatori mavhidhiyo aiwa tozviziva kana mweya wakuita basa ugona kuramba sandishambadza ndega asi nekunga doko kuti mi munenge manzwa basa saka munouya saka kunge zvadaro baba mweya mutsvene asimudzwa musikana akamiswa zvikanzi mwana ari kumusana uyo ndiwani akadai tsikitsira pasi musikana akaramba kanyara kanzi baba mwana ari kumusana ndiwani baba akatasa pasi zvikanzi nemwana nemweya ndikakunongedza mwana wangu upenyu wako unodzima tara chokwadi kanzi mwana wandinaye ndiwapamwe baba ndakasara kuzoti ndoda kuti mati baba wanga atomudenga vanhu wese wasimuka umuungani ari watotora matemo mapadza sikanzi ngaurayiwe ndikati mukauraya munhu makuprova kuti mweya hakuna mirai nekuti zvamuda kuita izvi muchatasa kuti zvinhu zviri pano zvibude saka ndakuenda vanhu vakaiwaiwa ndoo zvakaita vanhu vazogara pasi ndobva tagara dare tatana baba akazobvuma kati zvechokwadi ndine akamitisa mwana saka ndichitaura zvinhu zvako zvisonaka ndine nyoka ndine dende rumba umu ndine mushonga tsvera mombe idzo dzandakatsvera ndochiita vechimanje tsvera ndokutora mari kune mushonga wetsvera kutora chikafu nokutora mari saka yanga ine tsvera kutorawo chikafu paGreat Zimbabwe ndobva taita zvatakaita ndobva abudisa zvinhu zvake vazviunganisa akapinda mumba anopinda mumba iyi handiri kunyepa kana ukatobvunza vari kwanotokutaura kuti andapinda mumba ndandina kukomana nandinawo ndo wakazopinda mumba wakazonobata nyoka iyoyo iye anotaura kuti irapa iyi unoziva kuti kupindira munhu mushano kuti bata chinhu changu ichirapa iyi munhu ari dangerous anenge achiziva kuti chinhu chake chine power saka akomana akanga aripo bva taita mukomana mutero ndo akanopinda mumba akandinamata bva anotakura yanga akatogadzirwa chinhu chiye chinokaendera mazai nyoka inotogadzirwa chinokaendera mazai kana ine munhu ndobva anotakura nechiswanda icho abudisa panze haina kutiza haina kana kuti hasha haina kuti hasha ndobva tira kuti inini kuti nauibve panapa nyoka ikabva na ndobva ndasara njifa saka mada ndifere akutokumbira uchirarama akuti chindibatsirai ndisafa kana mwana chakubatsira ndobva ati inini ndogona kutovhara danga rangu ega pamberi pedare ndisununguru wokureva kumuripo kuti zvinhu kuti tikati zvikandaye kuti mutakure zvinhu izvi muri kudei kata isusu zvinhu togona kuzvitakura nazvo asi zvinoda kuti iwe wega muridzi utaure wega ndobva tini ndogona kuvhara danga rangu kandinavo kozi zvine makore ndinazvo kana ndakazvitora zvinhu zvichida kuti ndiende kubasa zvakaramba saka nyoka iri kutondinza nsokurara
mukadzi wachakatara akanga ari pakati zvechokwadi anosorara Mm. ninyenyoka ibhozi yanga yakutoti uchita mukadzi nemurume Oh, ndiye akatobaba umbanyoka murume yaimuitawo bonde. Bamai yo vaitawo futi bonde. ngatiti yanga yakutodya urume hwababa neurume hwamai ndio zvaiwararamisa ndio zvinoraramisa nyoka iyi nofambire dare repaGracebank. Yeah. Saka nyaya dzacho Dzakawanda. izvezvi last week ndandiri kuGoromonzi. Goromonzi manga muina baba vakanga vachinetsa musha pasinga vaitaura kuti muprofita anaye pana panofa vakatoura mwa muprofita inzwa vakabva kwamutani. Ndinenge ndiramboku chako ndakakutumira mavhidhiyo. Ndio nyaya yacho ya baba ava vechikura. Baba ava vakanga vachiramba vakapedza maprofita paGoromonzi parusika. Asi ndakanopinda apo baba ndikanoita basa. Andakupinda mumba. Akatarega ndakacherera. Akatana ucherera ndega na mukoma wangu futi. Tikazoenda kumba kwamukoma. Izwi rikati budisa chimbo. Saka mwana womukoma iye ndiye anga akutoshandisa zvinhu zvababa wake. Machira akaramba kubudiswa. Machira mweya wakazoronda ukataya machira akakandwa pai mvura. Asi takanotonga nyaya tikaienzanisa. Paka mushonga wababa wangu wakuuraya vana vadiki. Vemusha imo. Muchanzwa vhidhiyo achizvitaurira ega. Kwete kuti zvokubatwa kutaura ega zvinhu zvaakaita. Ndio patakapesa kuti ari paGoromonzi. Atakaita zvakawanda. Vateereri regai tikuratidzei ndio madzibaba regai tikuratidzei vhidhiyo racho rababa vakanongwa tsono vakataurirwa zvavanga vasingafungidziri kuti zvichavaturira uye madzibaba Devi vakadzoka vari mupenyu pakafira vamwewo vakanga vachizviti maprofita. Saka izoti vanhu vanoita mabhidhiri musafambe muchiti munoita basa nokuti muchasvika pane zvinouraya mukabva maurayiwa zvobva zvaratidza kuti hamusi vanhu vebasa hamuna kutumwa nemweya muri kutsvaga mari. Right. Ndinozogadzira musha muchida kudzira vana makanga makurisana imimi nemukoma wenyu muri wangani imi pavakatura nganga muchida kudzira pamba makanga maonei ndaona inini kuti vana vangu vari kushuka imi makafirwa nevana vangani pamba panapa mubatsire nokuti ndaona kudyiwa kwevana kurohwa kwevana ndadzoka kumashure pandakudzoka ndakuita sitsuro rimwe bichana sekuru vane vakadzi vairi vanova ambuya vangu ekuseri vanova ambuya vangu ekuseri right sekuru panapa pana baba vakuru vemukoma wangu vakagarapo ndo vakashaya pano handindizvona vana vababa vakashayisika aiwa mirai tinoda kuti titarifane vari kuti panapa aiwa nyangwe makatamisa muviri kuna vana vababa vakafa baba vati da kuti tijekeserani asi kuti imba kwamaiguru ndokwamainini nokuti mbeu ndedzababa tikuwirirana here izwi ramwari kudenga rati kuti vanzwisise nguva makacherera mushonga makanga mafirwa nanongati kufirwa mamatanga kufirwa here mamusati matanga wana akazofa pakamakagadzira nganga imimi muri kutendera kuti pamakagadzira hamuna zvamakaita andina muri kuzvitenda here kuti hapana zvakaitwa neng'anga muri kutenda here kuti pamakaisa mushonga pakauya n'anga hapana zvayakaita rega tisimuka komana mwe padhuzitai zvekusimuka simukaibasirani inzwai baba da kujekisa ndimhanya ndiri kuti mazuva makatora n'anga ichiuya panapa makanga musati mafirwa nevanapa ngesati afirwa nomwana saka nyaya yangu yasvika yajeka nyaya yangu muri kuzviziva here kuti imba yekoba mukuru kwakafa vangani handingazive uko vakawanda five kwamukoma kuno ku6 ngatimomira zvo aiwa zukuru aiwaka ndo musekuru wazukuru ndo nyama yemushonga ka angatimomira kuverenga ava nokuti kutotera vazukuru venza kuti vakuru ava havachaurayika varuka mori ini ndiri mutsananguri baba Mozi ndinorwa nekutaura handirwe nekumhanya musha ndinotanga ndamhanya musha ndakamira ndinozotanga ngatichienda pakati toti zvakati nekuti vakuru ava vairumbidza zvekare kare ndo zvakanga zviriko nguva yacho kare kare kwaitwa zvechiwano vanhu vakanga vasinganamati saka tigoni kurwisana nawo kana kupikisana nawo nokuti ndo tsika yaitendwa nevakuru vani vakuru vedu
asinzwaika zviri kutaurwa namambo zviri kunzi baba uyu une mafuta waaizora. Inini ma. Hongu, ndiri kuda munhu aitamba mabhiza muno mumusha muno, aitamba njuga. Ndina umuntu. Aipeja njuga. Njuga paitwa njuga zvapo. Mambo. Isisu taita njuga. Mambo. Njuga taitamba kare. Maitamba njuga. Maitamba mambo. Taitamba asana kutora njuga. Aiwa, ine njuga. Makambotamba ere mabhiza. Ayo kumabhiza njuga. Ati njuga ndakata. Kana ndichitaura kuno kuti watoti mabhiza injuga. Mabhiza injuga. Kubheja kusama kati pasi injuga. Makanga muchihwina. Ndokupira kuti mupinde mumba menyu nevakomana vesa. Ini ndakamira panze panapa. Ndinoda kuti mutaure muchitanda kubata mushonga. Ande mutamusarana ndakubata mushonga. Ndimi kuti amuna kubata mushonga. Kuti nditi ndakabata mushonga wokuuraya munhu. Aiwa sekuru. Mushonga chete. Mushonga chete kuti Nekuchengeta vana. Kana kubasa. Sekuru. Ana muzora mushonga. Sekuru mnabata mushonga. Ande. Baba mirai. Ande. Mirai muntu. Ande. Asura kuti mangwana muzoti ndauti tichiwirirana. Muri kuranga kuti mabvuma kuti pano pakanganga ikachera mushonga. Izvo ndikubvuma. Mukubvuma. Saka muri kuzere ndozvikura vanhu zvekupedza vanhu izvo. Handisi kuziva. Akaunza nganga ndiani? akaunza nganga kagadzira mushandi yani Ndini. ndimika saka toti mushonga ndewani Toti ndiwangu. toti ndiweni saka ndikauti pindira mbomo imi muchita muna kubata mushonga iwo mushonga makaunza nganga munozoti kudii mangwana makwarira mahati Inini ndo pandikutaura. saka ana kuti vana Ngatigadziridzai. ndatenda muri kutenda ndigadzire mushandi ndika Gadziridzai. asi andikoni kugadzira musha isatabvumirana mabvuma Inini ndikubvuma. aiwa tatenda mukuru daizo pinda mba chipinda mba Ndikubvuma kuti mushonga ndakaitira vana vangu kuti yajeka ndivawane. ndakoma Saka ndavataurira. aiwa sekuru wabvuma mukati mwaigara Konde ndaramba papi. ngavarambe vakadaro Kana wakomana ndikubvuma. baba mairoamka romurufaita idona angasingamugere nini makuda nzvenga Kurova ndairova. izvozvonga sekuru zvatopera ndinokutendai baba nerudo rwenyu rwamaita kuti vana vasununguka wapone Inini kurova kusi ndainongoromera. asi mairova Ndairova ndakabvira ndakaudza nganga pano ndikaita zvakati baba mira kati vane nyiri ku iwane kurarama iwane kuita zvokuti ndakaita handizvizive saka ndakapinda chiposto. baba vati ndiprofite kwamakaenda muchitaurwa nyaya yekuti kune chivanhu china kugadzirwa pamwana asi maende ikoko nhau iyoyo yakataura ndaona machira ainzi atengwe mupembedze mhepo iri pamwana ari kupi mwana iye Ari kumanguru mwana wani wangu. getimosenda boni peter bero baba vati zvinhu zvaitwa izvo hazvina kuzivikanwa nevazhinji akaita senge zvoda takakuhwanzwa great day abhero maita mazuva aya baba akati pane nhau yendaoneswa yemhepo yainzibule pari asi haisi mhepo ndo mhepo yanoita nezvayo chikwambo ichi inini makange muchiziya nyaya makaita senge pakuzoita kuti vanhu vakuda kunotsika nekuti mhepo iyi haisi mhepo yemudzimu baba vatiti chikwambo Zvino saka pamataura ipapo izvo ndozviziva. saka baba vati ndiprofite kuti nhau iyi yakatomboda kuratidza kune mwana famba nekuti kune ambowandi kwamakaenda uko makaenda kun'anga profita isvikiro
Right, ndiyo hii video yamaona vaterere ya muri kuona baba neuniform yavo yavakapfeka iyoyi vachiita basa ravo mangozvinzwira mega vachinonga tsono vachitaura nemudhara mamboona vamira vachiratidzana zvibhakera mudhara achitaura kuti ndaimenya mazvionerawo mega. Aiwa tiri kuona kuti basa riri kuitwa baba. Mumvunzo wandiinawo ungabvunzwa nevanhu nekuda kwekuti vanhu vajairira kuona vanhu vakapfeka hembe chena pamasowe, imimi tiri kuona mune hembe dzekaki dzine chirevo chipi kana takadzitarisa? Kuona baba ndakadaiso kana mukuona kora ndakaipeta kana ndadaiso zvara kuti ndiri jongwe rekena saka ndandine nyaya yejongwe rakarira pana pakamodzwa kune jongwe muprofita nejongwe roprofita ndini ndakaita jongwe rakaprofita aiprofita munhu kunongedza munhu urombwa ichiprofita kuti munhu uyu akapomba uyu munhu nezuro haana kuraramba uyu ranga riri pano jongwe chete jongwe renyu here kana kuti ranga rabva kupira kuti jongwe iri baba jongwe iri ndirangu handida kutenga jongwe kuti ndakaita zvokunoromba ndizvo ndandada kubvunza kana kuti vanhu vanzoti hatiuye kuna baba nokuti jongwe iri zvarakaita chirudzii kuti jongwe rinonzi mweya mutsvene baba Sly wakaprofita ukati ndaona nyika ino yakuda kuenda kukenani nyika ino yakuda kuropafadzwa asi haigoni kuropafadzwa vanhu vasina kuenzanisirwa marudzi avo emhepo dzinovatambudza. Ndichanongedza jongwe richauya pano nemurapwa rotanga kuprofita rotanga kudzora vanhu. Jongwe iri raiti kana vanhu vakagara pagwanza pamasuwa uri muroi raikumbumura vari kupupura baba tauraiwa ukauya pasowe rababa Dave uine urombwa kana kuti wakapomba kana uine kumwe kubata kunonyangadza Mwari jongwe iro raitanga kutokukikiritsa pamasowe baba kutanga kukumbumura chaiko chaiko kusvika wabuda pamasowe raikuruma zvekuti dhu zvekuti hapagarike pasowe pacho asi ranga risingatauri raiita mashiripiti acho maza kuti pane zviri vanobva vatoziva kuri dane ikaridzoke ndimboya kamera iripo rikadzokere kuna baba zvekutaurwa nemurume uyu jongwe rakanetsa baba jongwe iri zvarakaita mukuru baba Sly rikaenda kutaurira zvakaita jongwe rakauya nemunhu aipenga panapa indorapa munhu anopenga mutemo izwi rakandipa mutemo wekuti mwedzi wakakurisa ndinavo ndune vamwe vanchatokupai vari kupenga futi mwedzi wakakurisa mukunge nokuti kana ndakurapa munhu anopenga handiende kumba handiri kuona mukadzi ndogara pano ndopinda dare kusvika munhu apora ndozobuda munhu aita se apora saka mutemo mweya unoti mwedzi ini ndine 1 wiki yangu yekushedza ngoni dzechinhambwe dzakaita ndipfeke kaki yamuri kuona iyi mama pakaki yamamabvunza kaki yamakapfeka inorevei ngatipedze jongwe ndozokutsanangurirai right jongwe iri ranongedza rave nemurapwa ndakamurapa zvechokwadi pandabvisa mhepo yakanga iri pamurapwa uyo pandaisa pajongwe ndabvisa mhepo yandaisa pajongwe ndobva ndati wa mhepo iwewe wakashungurudza mwana wako makore ndobva ndati ndakudzikisa izwi kudenga rigare pahukwi nekuda kwokuti mhepo iwo haugoni kuenda pasina kuezwi pahukwi pandanamata izwi bva radzika pahukwi pachipfuyo raigara pagedha raigara rega panapa raigara pagedha chero mukaenda kumba raisara pano raigara pano mane mabonga pano takatomboedza dzimwe huku pano dzaiurayiwa asi rakasika raisingasurumwe rairowa imbwa kurowa imbwa yaida kuti imbwa dzikada kumhasa kurowa imbwa zvokuti imbwa ikarumwa so aidzoka izwi ragara pahuku iyeyi raiti nguva dzepfumba kana dzakwanza raenda pakati pegwani yangu pasina vanhu munhu riri ipapo kwezi panenge pachirasira mvura tanga kutambira papo pfumba mo dzikadarika rofa rapita zvakaitika pano kutaurira hakuna munhu asina kuzikana mukano chechi yese mukaibvunza nyaya jongwe nokutaurira jongwe rakaiti ngeriri aiwa kana ichizikanwa nehama yangu naposhongora zvinoudza kuti aiwa izvo zvifana bozvo vanokutaurira kuti baba rainda right tichibva ipapo tanga tichipedzisa nyaya yeuniform kuti vanhu vabva vadzidza nekuti tiri mumazuva ekudzidza baba nguo yandakapfeka iyi inonzi kaki hembe yandakapfeka iyi ndeyekaki izwi rakati mufananidzo wekuti uri murume mukuru pakati pevamwe vakuru saka kaki iyi inotaura kupikira rwendo rwomweya mutsvene ndiri wechipikirwa wechitsividzo kana ndotakura basa saka nguo iyi inotaura kuti ndine mazuva akawanda ndichirapa vatema vachipinda muzodzo kune vanhu vanoda nhau dzemudzimu da kuti vanoda kubuditsirwa mudzimu mudzimu unofanira kubuda kutaura wobva waenzaniswa vanoda kunamata wobva wanamata chekutanga ndo zvakandakapfekera nguo inotaura kuti ndikapinda mumushandi hamusha ndisingapinde
Nyange akaromba zvakaita sei, kunyange munhu akarwara zvakaita sei, anomuka nenguva. Ukabvunza unoziva kuti kaki inoreva kuti mupikirwa wezvomweya. Ndozvinotaura nguva. Saka ndakanzi ndiipfeke nesheti yacho. Izwi ndakanditi kunotomisa kora. Kana ndakagara so ndinopeta kora. Ndakagara. Kana ndosimuka ndobatwa nezwi iro rinotaura kuti ndiri kaki. Ndinomisa kora. Aiwa ipapo panosvika ropa. Nega. Zvokuti ndokundotanga nemi. Aiwa zvakangonaka baba. Tinoona kuti hapana munhu asina zvinomuteera. Nesu kuti nezvinenge zvichitotiteerawo zvichitandanisa. Pamwe patiri hapasipo patofanira kunge tiri asi nokuda kudhonzwa. Aiwa dare rangu toda kuripinda. Toda kutoripinda pari paTV vanhu vachiona ndotanga nemi. Ndiri kaki. Aiwa tinotenda. Mashoko enyu ekupedzisira kune vanhu vari kukuonai kekutanga vasingazive mabasa amunoita, ndevapi vanhu vanofanira kuuya kuzowana zambuko kuno? Mataura zveurombwa, mataura zvevanhu vanopenga, vanorasika njere, vamwezve vanofanira kuuya kuno kuzobatsirwa vanhu vanenge vane utenda hwakaita sei kana matambudziko akaita sei muchidimbu? Mambo, ndinofudza kuti vanhu vanofudza kuti pamwe munhu akaenda paTV kada kutsvaga mari nekuda kuonekwa, kuzikanwa. Dai ndakada kuzviita izvi baba kare kare. Mene mutungamiri angu nokutaura. Tine mabasa akawanda. Right, vanhu vari kutambudzika urwere hwose hunorwisa vanhu. Kubva kuhondo dzemarudzi, kubva urwere hwendambirira kuti munhu anogara achingorwara, vasingarari, kutadza kuroorwa. Panapa ndinorodza nemuchato mangu. Kwete zvokuti ndine testimony kuti nhasi kuti chechi vanhu nhasi sandi. Vanonamata Friday. Friday mukaya Friday panapa munonzwa michato. Saka vanhu vanenge vaine nhau yemabhizimusi avo, vanoda kuita nhau dzegoridhe. Aiwa tinonongedza kuti cherapa kana zvanetsa. Ndozvatinoita. Saka tinorapa zvakasiyana siyana. Izwi ikaki inotaura kuti handina chandotadza. Ndozvanomirira nguva. Ndikandijekese. Mucheka unotaura kuti handina chandinotadza. Kunze kwokuti bedzi munhu angadza ara kufa nenguva yaMwari, aiwa anofa. Asi kana kuti anza afa anda kumuka, anomuka baba. Aiwa tiri kupanzwa. Isusu veSly Media TV tiri paInformation Center, vanhu pavanouya vachiti ndinoda kuenda kuna baba asi handina zvikwanisiro. Vanhu ivavo ndinogona kuuya navo here? Vauya nekwandiri. Ndikauya patichaita matestimony ndogona kuuya nevenyu. Vanhu vanenge vachiti makataurirana. Asi toda vanhu vanouyawo nekwandiri vamusingazivi, vanhu vauya navo ndoti baba chiprofitai vanhu ava, rapai vanhu ava. Ndoda kuti muuye nemunhu kuti nyika izotenda. Wamunouya naye imimi baba. Kuti aiwa uyu ati ndira kuuya kuzobatsirwa handachandinacho. Ndira kuzobatsirwa uyai nawo. Kana vanozviti vanoferefeta mangu. Ferefeti. Wakawanda vanotouya panapa vachida kuedza mukomana uyu. Pamwe pacho nditoripo ndichitoona vachitozama kuda kuona wakazviwanza. Anotokusimudza nebasa rako nerengi yako. Mambo mauya kuda kutesta here. Ndichikuratidzai kuti ndakatumwa. Aiwa basa rinoitwa. Pane zvimwe zvavasiya muchidimbu munonzi madzibaba ani? Ini ndinonzi madzibaba eMindos. Madzibaba eMindos. Pane zvavasiya muchidimbu zvimwe zvavasina kubata zvebasa rakabatwa naMwari panapa. Aiwa zvizhinji. Itaurai zvinonongeka zvacho zviro. Baba ava vanobatsira kunyange anotambura. Chandinotenda pane murume Devi. Haasi munhu iye anoda kuzvishambadza zvekuzviti ndinoita zvakati. Asi vanhu tisi tega tinotaura tichiendesa mberi. Ende chandinofarira murume uyu, hauna chako chaunouya nacho kubhadhara kana kuda kubatsirwa nekunzi uya nechakati. Chero uri murombo anosvika kubatsira, anokuitira muteuro. Kana munhu achida kuzotenda zvake abatsirwa, mweya haubvume. Zvakauri kutenda. But haani chipo chemunhu kana. Ndinozotenda tipanzwa apa pamubvunzo wandabvunza ibva mapedza ipa. Zvazvinoita mambo mukungeti munhu abatsirwa. Munhu anofana kutenda. Ndokuti rutendo naMwari rugare mauri. Nokuti iwewe ukauya kuzotenda mweya. Inzwa zvinotaura shoko raMwari. Rinoti anopfupira kune izwi anowana umambo hwakawanda. Nokuti asimudzira mbiri yaMwari.
Saka kubvisa zvipo kurambidzwa. Munhu anotenda. Chirega nditi kune vatiri ibva waya wakabata zvipo zvako nokuti pamwe unenge uchibva kubulawayo. Ibva waya nekuti tanzwa uye maona vachibatsira baba vari pavhidhiyo rava. Munhu takuziya paari munotemba neSLI Media TV mobva mauya pano mobva mauya makatobata zvamunoda kubata kuti muratidze kuti muri kutenda kuti zvinogona munobudirira pane zvese zviri kukunetsai mukati meupenyu hwenyu. Mashoko enyu kupedzisira muchibva matipa phone number yekuti vanhu vanokubatai sei uye munowanika kupi kana musingawanikwe pano pasowe renyu riri pakati nepakati peMutare Road nepamatenga apa mugwagwa unoenda kuAppleworth weDust unobuda paTrabablas nyowani iri kugadzirwa. Trabablas isati yatogadzirwa ndakatoprofita ndikati ndaona mukuru wedu wemazuva mutungamiri wenyika ndaona vagadzira marodhi kusvika 4 ndikatotaura ndikati dare apa panyaya kuti tsaona inde munodeura mukombe pagadzirwe. Ndakafara ndichiona pakugadzirwa. Dare rangu haripo chete pano asi ndichazorinzwa pamunodzoka kunyange munyika riri. Aiwa. Soko rangu rekusiya kupesa nderekuti wanhu anoda kubatsirwa. Vanhu kazhinji vanoti tadirwa mari, tazobirwa mari, tazodai. Tobatsira pachena mama. Munhu anofanira kuuya kuzotenda. Chinonzi kutenda. Ndochiita kuti muteuro yako yapiwa ishande. Ndozvandataura kuti ngavabva vaya vakabata vaine ndokutenda kwavo. Ini ndikutina vanhu vauya vakabata vabva vaya kuti mweya uvhaire. Hapana nokuti izvezvi ndine makaradhi apa ari pamaso ipapo mukataza pane makaradhi chete vakatendeuka. Wana mukaradhi akutendeuka baba ane zvaawona. Ndine vamwe vasiri pomwe vacho vari kunhama vasikana vanenge makaradhi ari pano anosvika zvoma 50 karadhi chaiwo isanambo ona mukaradhi pano pamaso pakauya varungu chaiche vachena ndakavaeresa. Asi nyaya kuti bedzi panguva iyoyo unenge uchiti mweya uchiti iwe but kuna vamwe vanhu vanenge vachitambudzika baba SLI vari kure vanenge vachitoshaya rubatsiro. Saka tinoona kuti vamwe vanhu vanenge vachiti ndakazodai anozosvika uno ndakabirwa panosvika rubatsiro zvakabva zvaita zvakanaka. Saka mashoko tichati vese vanotya vanouya neni asi nikuuya navo ndobhadharisa. Ndogara ndakuudza ndinovabhadharisa ivo kuuya navo kwamuri nokuti vane vachitya kuti pamwe zvinhu zvangu hazvizofamba pamwe ndinozodyirwa mari ndinouya navo inini kubhadharisa kutya kwavo ikoko ndouya navo kunokubatsirwa zvichibuda paTV nyika ichiona. Watodzikama kuti watouya wakadzikama handakadze kunge mawabhadharisa. Saka vanofanira kuti muwabhadharise kuti wauya wakadzikama. Aiwa tinotenda muri kuzvinzwira muri yeZimbabwe. Aiwa $200 yangu ndoida yekuuya nababa kuuya kukunzai kuna baba ndotogeti racho zvisinei. Phone number yenyu yokuti vanhu vange vachikubatai nguva dzipi dzese. Chatinongokumbira ndechekuti foni yenyu igare ine power bank, mugare mune data nekuti vamwewo vachakubatai vari kunze kwenyika, vachakubatai vari kuSouth Africa vachida kuitirwa munamato parunhare. Saka ndochikumbiro chedu ichocho muchipa namba yenyu. Alright, namba yangu baba SLI inoti 077 498 7455 077 498 7455. Tinotenda zvikuru kwazvo. Onekai vateereri vaSLI Media TV. Tinokutendai mukunge makateerera mashoko aya. Uyai mubatsirwe nemweya mutsvene pachena. Musasare mune matambudziko nekuti nyika iyi kwayakuenda iri kuenda kurugare. Saka unogona kuzopesa nerugare watadza kupinda muBethlehem. Ukanzwa vaprofita vese vanoprofita vanoti anotanga ati ndakatsika Bethel. Ungonzwa baba SLI. Muprofita wese anoti ndakatsika Bethel kuti nditaure mashoko. Saka ndini Bethel yacho ini. Zvichirevei kuti Bethel tambanudzai baba? Bethel zvinoreva kuti Bethlehem musha womweya mutsvene. Ndorukukwe hakuna mweya unobva usina kupinda muBethlehem. Saka izwi rese ndodare remweya Bethlehem. Saka inini ndini Bethel yacho. Vateereri zvakawanda tichakubatai zvekare mune rimwe vhidhiyo rechipiri. Tadzoka zvekare kuna madzibaba tine matestimony nevamwe vanhu vanenge vachida kubatsirwa tichiramba tichikurukura dzimwe nyaya. Namba dzenhare madzinzwa, mbiri yavo mainzwa. Kanawo muchidhauta vane phone number dzabhozhongora movafonera. Asi isu chatiudza kuno inyaya yekunzwa mbiri iyoyo. Baba SLI msati mapedza ndashamisika kuti murume ndiani kwakuya nemotikari yakanyorwa. Ndauya ndichitsvaga ndikatozonongedzerwa nemasoja kapo. Apa pari kugadzirwa ningirikini Trabablas yekuno kumabvuku pamabvuku 10 over. Ndo andati ndiri kuenda kutsvaga murume anonzi madzibaba aDevi. Hanzi vanonamatira kudhuze nepamasowe pakati peAppleworth nechi. Ndo masvikira andazoita para zvo ndatosvika muno kana ndasvika ndakachitoita nchitotya kuti
ndipo ero ndambona rimwe so apo asi ndaona kuti mweya azongondinangira paripo ndopandazongomira pana. Masoja anondiziya pana. Naika? Anouya pano pane ari pasera po. Pamachina pane machina anobata contract yekugadzira uniform yemasoja. Pane vana vanouya pana vandoeresa pana. Vakanga vakutadza kushandira zvakanaka. Mweya ukati tidi kuti machina avhirikidze vana vatemba. Pakangova kwamutero asi wakushanda zvakanaka. Saka ndiri mambo. Tinotenda baba. Chatuka tikakwata maichisamba vanodaro. Regai tigosangana zvekare mune chimwe chirongwa chatinenge tichifambira mberi nekusimudzira basa raMwari uye Islam Media TV tichivaka zambuko pakati pevanorwara nevanovashandira vachivabatsira. Tinotenda. Aiwa tinotenda. Maita basa. Iwa inenge yakanaka.